ZANU-PF teerera unzwe. ZANU-PF teerera unzwe. Kuti ZANU-PF Malawi, Mozambique, Zambia, Congo, South Africa, Botswana, ndataura zvakawanda. Topedzisira newe Zimbabwe. Zvine zvazvinoreva kutaura kwandaita. Mune vanhu vakasiyana siyana vakarwira nyika ino yeZimbabwe. Saka regedza nditaure ndichida iso. ZANU-PF haisi muhomwe yemunhu. ZANU-PF haisi muhomwe yemunhu. ZANU-PF vanhu. Saka teerera unzwe kutaura kwandiri kuita. Kundipikisa zvikurova kuti muri kutaura muchiti magetsi anenge adzima. Zesa kunenge kusina zesa inenge yadzima. Ndokutaura ndichiti 8 December hawasvike wakomana. 8 December akasvika. Zvikurova ndikutaura ndichiti independence yenyu. Musi wa8 waiwoyo chiziva kuti weZANU-PF. Musi wa8 December ndo pane independence pandakadzikisa flag iyoyo yakaiswidzwa 1980. Chiziva kuti ndokutaura ndichiti ndo paiva neindependence. Regedza nditaure ndichida izvo, nditeererei zvakanaka. Mukataura muchiti makomend hana basa kwandiri, asi ndokutaura ndichiti nditeererei zvakanaka. Kana manditeerera zvakanaka zvikureva kuti munosvika. Ndokutaura ndichiti iwe ndousina mari. Zimbabwe hauna mari. Mari yako yakaperera pa2007. Yakaperera pa2007. Zvikureva tikutaura kuti yaiti dollar US equals to 10,000 ZIM dollar. Dollar US equals to 10,000. Saka ndokutaura ndichiti ndo pamakaperera mari. Kubva pa2007 kusvika 2024 hamuna mari. Saka ndokutaura ndichiti ndo pandane mari nyowani yandiinayo. Dollar US equals to 60 cents ZIM dollar. Dollar US equals to 60 cents ZIM dollar. Zvikureva kuti ndokutaura ndichiti from 1980 to 1997 currency. Zvikureva kuti ndokutaura ndichiti kukomborerwa ikoko. Ndokutaura ndichiti wakomborerwa ZANU-PF kana wandinzwa. Asi kana wandiramba iwewe ndokutaura kuti 8 December akasvika. Zvinhu zvakamirira zvakaita. Ndinotora mari dzese dziri muhomwe dzenyu. Ndichaibudisa ZANU-PF muhomwe dzenyu. Zvikureva kuti kana ndaibudisa muhomwe dzenyu ini ndachinja zita. Zvikureva kuti ndokutaura ndichiti ZANU-PF panenge pasina. Inenge yatsakatika, munenge muchiona iripo. Ndokutaura kuti nyika ino haisi yemunhu mumwe chete. Nyika ino ndokutaura ndichiti 13 million and above. Ndokutaura ndichiti ZANU-PF. Saka tokutaura ndichiti vamunangagwa haisiro ZANU-PF. ZANU-PF vanhu. Tokutaura tichiti zvine zvazvinoreva izvozvo. Saka ndokutaura ndichiti makorokoto kana wandinzwa. Dollar US equals to 60 cents. 60 cents ZIM dollar. 60 cents. Kubva 1980 to 1997.
zvekureva kuti kutaura kwangu ini ndiri magesi vakomana. Kuti magesi zvinhu zvazvinoreva izvozvo zvinotaura zvinhu zvakawanda, asi chiri chinhu chimwe chete. Ndinenge ndakuti 8 December kasvika, flag isina kukwira ine khaki newhite, ndokutaura ndichiti ZANU PF bye bye. Ndabvisa zita rekuti ZANU PF. Zvikureva kuti inini vakomana ndinokuororai, nekuti ndinoziva pandinokubatirai. Zvikureva ndiri kutaura ndichiti zvese zvamuri kuita izvi ndinoziva pandinokubatirai. Zvikureva ndiri kungotaura ndichiti ikonomi ndini ndakaibata, saka hamuna zvamuno kundiita. Ikonomi yenyika ndini ndakaibata. Zvikureva kuti ndiri kutaura ndichiti zvino inini kana ndichikontrora ikonomi yenyika, wotaura zvako iwewe. Komana, tinoona kuti kana muchizviti imimi makarwa wondoda kuona hondo yacho yamunenge makarwa. Ndinenge ndachinja. Zvikureva kuti zvava zvinhu zvakawanda zvandinenge ndataura. Ndinenge ndataura zvinhu zvakawanda. Ndiri kutaura ndichiti tikawirirana 18 April independence yenyu ndo independence iyoyo. ZANU PF uripo. Zvekuti tiri kutaura tichiti vanhu, nekuti ndiri kutaura neZANU PF. Zvokureva kuti ndakwira mukwiriro wandaita, ndabva pana Munangagwa ndakutaura neZANU PF, nekuti ndiri kutaura ndichiti chikomborero ichocho, chikomborero kukwira kwandiri kuita. Zvokureva kuti ndine mukwiriro wandinoita, zvokureva kuti voltage inenge ichikwira iyoyo, kuti voltage zvine zvazvinoreva. Saka ndiri kutaura ndichiti December hapfani kusvika. Ndinofanira kuti 7 December ndinofanira kunge ndiri kuKariba. Ndinenge ndapedza basa renyu, flag yenyu inenge yakwira, mari yenyu makudya. Kubva 7 December kusvika musi wa11 ndinofanira kunge ndiri muKariba DM. Zvikureva kuti zvikatadzisa izvi, zvikureva kuti aiwa munenge makura vakomana. Ndiri kutaura ndichiti 2028 kunyepa. Ndinopika nezuva rinopisa vakomana, ndinopika nezuva rinopisa. Ndingakurira mabhachi, ndingakurira mabhachi. Mukasvika 2028 mabva pa 8 December watiri kusvika uyu, madarika pa 8 December motaura kuti munosvika pa 2028 hamuripo. Ndotaura ndichiti munenge mune pfuti dzakakura. Kana munenge muchitemba kana China, ndinotaura kuti China mwana kwandiri. Kana muchitemba America, ndinotaura America mwana kwandiri. Kana muchitemba Britain, ndinotaura Britain mwana kwandiri. Kupfuti yandinayo vakomana, pfuti yandinayo yakakura. Saka ndiri kutaura ndichiti hamundigone vakomana, maita vatete. Unenge waita mutete chaiye. Ndinovimba nezuva, mubudiro wandinoita. Ndini zuva racho, ndini magesi acho, ndini zesa power. Saka ndiri kutaura ndichiti 60 cents. Haufariwo here kunzwa kuti reti yenyu imimi inenge yapa 60 cents. Zvikureva tiri kutaura tichiti ndiwo unenge uri mukuru pasi rese, ndiwo unenge uri mukuru Zimbabwe pasi rese. Mari yako iwewe inenge yastable, mari yako iwewe inenge yanaka zvakanyanya. Zvine zvazvinoreva izvozvo vakomana. Ndinovimba nedenga, ndinovimba nemuchinjiko. Ndinoti makorokotoi kana mandinzwa vakomana, ndinoti makorokotoi zvakanyanya. Zvine zvazvinoreva, ndinotenda zvakanyanya. Ndakutendai nekutaura kwandaita. Ndinoti makorokoto amhlope.